Wana shimba yao shindu watu? Ya pana. Wana shimba hindi yao? Kwa nani ungoa shari? Kwa hariku hindi upia? Hariku kuma, hariku, ani kompleni hindi yao? Jini. Kompleni hindi yao? Kana mangara. Kana mangara hindi yao? Namira pambili pendera mambu mtasa? Namira pambili pendera mambu mtasa. Reza shande ni chukwa hindi? Jesus, you shall tell Rachel. Okay, but you're so much. You're a little bit. What is this? He's good. He's good. He's Ya wanda kwa kwasha wangu wakandi rorera. Nishindi uza kuti nini ndinda kauraya bwana wao. Saka zviri kundirwadza zvakati mukwasha wangu afa. Wakazondidaidzawo kuti uyai tikabva tasvikawo zvishuwa chitunha chiriya. Patakasvikawo vana wangu wakazouyawo chemangwana chawasumwa. Tatauya vatavaigawo kwa mukwasha wedu zvakanaka. Tapedza kuiga mukwasha wedu. Kwa watawarana na wanatezara wawo kutizo makaita nduruko na pale cha makaita pane mwana wangu kana ukisamarika na kudu indini nduruko tora mhuri yangu yese ne zinu zese zondinazo zese zulipano nduruko enda ne nduruko enda ni mwana wawo waka wiri rana waka zokumbira kuti aa kwa mazo wama iri haya alikumbo batu kwa maoko ndiyo wanao wakwasha wakororo wangu wakatishakana kamunembo sarapano takasara zeshua Wana wangu msika nakati, sinuzulipa napa zaka wanda. Tika indaize wanangu watu mangwana rukwenda utikoro watisi kure ni kure ba. Hata kure zinu zangu zondadi nene zazindi tori. Saka wana wakata kura zinu. Zika sara shishu wama shukuti taida usutakura chemi msua tinu da usumuka. Wakwasha wangu wabuda kusenyi. Wakasi atisi poba. Wakazo uyamu ma 5-5. Wakashika wakwasha wangu wakatuma kama wanake mwana wangu ikako. Kani 15 years. Kaka atanga kutuka mai wake. Kuti mimi mama muramba kusara pano sei. Wakatuka mai wake. Mai wake ne hasha. Wakada watu wabude wa mutuki. Wakabva wachichema mai chikotora mwana. Wana wadoko vabuda vaenda. Isu sikatatie nji. Takabva taramba tiripo. Wese wangu ari 7 wakati tuka. Ndima kaza mwana wodi. Ndima karo ya mwana wangu. Ngekuti mamuda kuenda. Kudako no kuti mwana wenyu ahure. Wakataura amwe mazwi kuti handigoni kuti ndiatsananguri ba. Tatiri wa iri ne mkunda wangu. Right. Who in particular? I could merece in the whoop you are. Oh, no, I have one or 7. Baba na mai. That you don't get time out. Oh, you are. Mai wa ripo. Oyanga ripo. Oyanga ripo. Iye ndiye mwana wacho gagara po. Mwana mkunda wangu. Ndiye akatanga kutuka hii. Ndiye akatanga kutuka nini na mai wake. Mayasha kabhara mwaka bhaenda kumba vatora tukana twake tudiki ndio kuchizodaira ngoti mwana ndi anga atuma kuzitanga utuka mayo asina yasha pana basu zwa mushi ba uri kutaura right it's okay simba yo na mako nonga uyi nani 15 a upi ndi ngoti mwanzo ndiye mayi gasunga mayi mayi zunga Takanga tafuta tenda patenda, kishua takasika, wakapira utora chikafu chisi, nesunu shisi, mwisho. Ili nda nisikato mwisi baguti, waka dini. Batu waka tora chikafu chisi. Waka tora chikafu chisi, isu tu chitaura. Iye manoche hii uyu. Mwuri chikafu chisi. Aka tora magwere, aka tora masofa, mwisho ona. Isu takashika wari kukakazana ni mwana iye noyo. Ine ndino chitaura, mwrora. Zviri kudini kwemimi kuti mutuke mwana azvizwi ba akabuda
akapomoka akadina akaenda. Ini ndani sikatombozivi kuti varuda kutora mwana wobe. Tati sikambozvizi. Ini ndani sikatombozvizi kuti varuda kutora mwana wangu. Takazotozwa kuti kwazi varuda kuenda. Woenda sei? Murume kuipa Friday, Saturday, Sondo, kwabva aenda zvadidini. Mbuya pamatangira ndo pakashata. Pekuti wakatora magwere. Ipapa ndo pakashata. Dai manditaurira kuti nyaya iri kutaura kuzi watu vanhu makandipuma. Simba racho ndariona kuri kuti ndivakuziva. Ini ndiri kuchema mwana wangu. Ini handizvizivi. Saka pakatorwa magwere makarwadziwa ngei? Andita tiri kuti tiri kuchema tisine muroro wangu. Magwere akatorwa ngei iwe? Magwere aingounzwa zve parufu ipapo. Kuchema? Kuchema zve. Tikatozotora sei kwa magwere? Muruzviona. Saka murumbira mabenefisi erufu. Inini ndiye ndakafirwa nemwana wacho. Ndandisikatombozivi kuti iwona uri kutora mwana wavo. Ndandisikambozviziva. Tatiri kuti tiri pamwe chete nemuroro wangu iyeye. Asi muroro wangu wachowo takatoona watodini atoenda. Ndandisikambozviziva ini kuti varuda kutotora mwana wavo. Ari kutaura zvachizvo. Amakangore. Kurora? Takarora. Takaiswa yekundotiwo tine wanhu. Takarora. Ino ndaizviziva kuti kwazi ini tatiri pamwepo nemuroro wangu. Tatiri pamwepo. Izvozvo zvokutora mwana wazvo ndasikazvizwi. Nyaya dzeizwe. Kupumana kwakashata. Ina ndina kuvapuma kuti ndandizvichema. Ndati kupumana kwakadii? Kwakashata. Handinoti makapuma munhu. Ndangoti kupumana ini. Munozwambe zvinotaura. Mangu ndipo ndinyumwe mani. Kana ndiri riri kupumana kwakashata. Muna muti anina nomupumana aiwa. Handina kuti makapuma. Ndati kupumana kwakadii? Kwakashata. Handizvo. Kuri nano musadini musagare zvakanaka. Musawirirana. Can you imagine imi kuti mai muzukuru wake wirapo? Uyu. Muzukuru wake. Anotuka mbuya wake. Mai wani? Omai wake. Wamai wake. Kana kupindura che uyu rapo mbuya wako haasi uyu mbuya wako ndiuyu wotuka mai wako iwe wakakubara iwe uri fomani simuka uri fomani handisikuenda kuchikoro pongwa kuchikoro iwe zvo wakuenda handimwenda ndiri nakatimini fomani handimwenda fomani kune makore mangani? Kune 15 years. 15 years form 1. Ndarambo dzokerero mashure. 15 years form 1. Kune ndarambo dzokerero. Isikuru ipi iyo? Ndarambo dzokerero kwamutasi. Ndiri kumbe ndiri. Ndiri kumbe ndiri. Ndiri kumbe ndiri. Ndiri kumbe ndiri. Ndiri kumbe mari zauzi pamari zauzi apo tichibva ndopa yatengesa mumbi tichibva tichidya marizi aida zvematrack wachidya marizi ishu orait ko inye yekuzwa kanesa zvamai kuzwa kuti kamai mama ano atuka ndakasvika turubvana nambuya kwatatanya nyatisi nanambuya mama endini ndanambo wangu apo ndofambira zvangu afambira ku maprofita kwangu tatai ndomambira kubva ivo ba makaenda muzvinhu ndipo papo hazvitaura chokwadi chakati uyo shituka mai inyaya kwaiye maprofita kwa wakaendeswa nembuya mai wako pasina aiwa ndakasvika ndabvunzama ndakasvika masofa tatasibudisa masofa panze masofa tatazi masofa mai anozodini anozodzoka mumba manhi ndachisvika masofa yapani ndabvunza mama masofa aripi mama vati masofa taitakura ndati matakura masofa anasekuru arozviziva here vatatachinav wanasekuru adoziva kwe kwaenda masofa ndo wakatenga masofa aiwa ini ndatiri kuatarawo kuti kuzi masofa tiitatapinze mumba aiwaka iwoka kanozipinza kachino kazipinza motikari iyo mukapasi atii woona motikari haipo mota yacho isiri yako
Zvine ine yekuti yaende kumotika. Ara nyarara mama mama ndopanga ndabvuza juice. Ega ora it's okay kunda otapa. Pandiri kuda chaipo chaipo ndiporukudzisa. Wati wakabva nana mbuya. Wanambuya wari kubva kumaprofita. Ndopo ndiri kuda ipo papa. Mai wako asipo. Mai wako hapo. Mbuya wako hapo. Wana seguru wako wana shibaya wangu waripo here? Hawapo. Saka kumaprofita mama enda nani? Aiwa, femi isina mewa wangu hili? Mama wame wangu wangu sana ni amazao. Wangu wangu sana ni amazao. Wangu sana ni amazao. Mae wako cha hiyo. Mae wako cha hiyo. Waluto wadesu wake. Murumo wake ndia hafa baba wako hiyo. Iwe wacho, baba wako haita ma drugs kaya. Iwe wakitu wa ma drugs kaya. Ne age yako ya kato ziya sebe baba wako haita ma drugs. Baba wako waka farini? Hapa Wednesday. Wednesday hivi? Wednesday hivi mashuri. Papi. Papi. Nati hivi. Nati hivi. Nati hivi. Hizu waka faizu. Rini? 15 May. Sa 15. 15 May? Hai wa shimbo toke umbaini wese musha waka shimbo. Hatinga iya ndoto kwa tije iye ile gore kaoshi nye ine one week sai mwe mudzoka yomba mbo cheme mutemo munozoya after 42 days mushawo saka swipo tikataka kuti tonga nyaya mushawo saka musaka swipo nda muni akata putika pa matu apada kuti zvapada zvei pana zvei.